Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Gogo makadi. Pedu makadi. Tilipo ndima matoma pension yaka. Makore mangai. 97 yaka. Hakuna mari. Hakuna chinhu. But amaya. Ndikuda kuti makore nye kuberwa chiyechi. 76. 76. Andisika muna wazukuru wangai. 23. 23. Aya. Aiwa, makumbure wana Mwari. Gokutra kuti tise tite hurukuru panapa. Musakana munhu pensioniya ane vazukuru 23 vana mune vangani? Ndandine 5 ndasara ne 3. Masara ne 3. Handiti aya kutonga kwa Mwari. Tinoziva kuti mukurarama tinosangana nezvakawanda zvimwe zvatinobata nekuziva zvimwe zvatinobata nekusaziva. Zvatinogona kubata zvizvi zvinogona kuzonetsa vana vedu kana vazukuru vedu zvimwe chetezvo. Zvinomukozoziva kuti zvinhu izvi ini ndakanga nangozvitora ndichingoti zvinozvazodai so zvinoparadzwa nani. Matambudziko anogona kutanga kusangana nevazukuru kana kuti nevana vofamba vozvitsvaga ende dzimwe dzenguva vanogona kunge vachingonzikana kuti vabereki amai baba vabereki amai baba asi kuti vauye kwamuri vasikokunanga zvinonetsa nekuti pachishona pedu toziva kuti mwana akati kuna amai muri muroyi kana kuti amai ndikukubatai ingozi. Handitika ndisakadai regai titaure isusu kuno tinzwe kuti matambudziko ari kusangana nevana venyu akamira sei ende sekuziva kwenyu mimi ari kubva kupi? Sekuziva kwangu akubva mishonga yatakabata ine murume wangu. Ndopabva nyaya dzese dzekutambudzika, vana kusashanda, vana kusaitawo zvimwe zvinoitwa namwe. Hapana mwana ane stendi, tikanongokakorwa saka takasiyirwa nani nababa ikako ndoka tiri kungoungana. Saka vana vanozofamba zvavo vachitaura kuti mama nadhedhi makabata. Vese nevazukuru kuti gogo matiuraya. Zvese zvinhu zviri kudzokera pamuri. Handiti ndadzwa muchiti zvinhu zvamakabata enyu nemurume wenyu. Yakatanga sei nhaurwa yezvinhu zvamakanobata nemurume wenyu ende zvamakanobata zvacho ende chakanga chiri chinangwa chechii? Chekutanga akatora mushonga wokurima. Akatora yakanti takatora ndoshona ndotadza ipapo. Takatora mushonga wokurima. Mushonga uyu ndobva taendesa kumusha zvikanzi unopa mai kuvanonocherera pakati pemunda. Kana vacherera vakaona nyoka yacho yafa vofutsira. Yakanga iri nyoka? Wakanga uri mushonga hanzi uchaita nyoka. Kana nyoka ikafa wochera gomba wofutsira ipapo zvapera. Ndobva tagara tiri kurima zvedu. Ndobva azouya nemumwe mushonga ndobva tachikogashirawo semunhu womukadzi unongosvikogashirawo. Zvonzi mainobhi ndauya nemushonga wokuchengeta musha. Ndikati musha wokuchengeta musha zvikanzi ndikati manje zvauri kusungira muchibhotoromo munei? Zvikanzi mune hupfu huchadyiwa nenyoka ichachengeta musha uno. Tagara. Inewo handina kunge ndichiiona, ndaingorarawo semunhu ari mumba make. Ndichingorarawo. Murume uyu hamenowo zvatakazoita, akazotora mumwe mukadzi wokwamutoko. Ndobva andisiya kumusha. Kuwedza. Ino ndobva ndasvotwa nekugara pamusha ndega. Ndobva ndati imba yandichada ndobva ndaibukumura. Asi mushonga wakangopunzika urimo. Ina handi yakumboubata nemaoko angu aya. Tagara kudaro. Muri atanga musikana wangu uyu haana kuzomboroorwa. Ndichingoti naweduwe mwana wangu ndega mamunenja ndisina mukuwasha ndakanyaita sei mwana mumwe chete. Musikana. Koi ndakaita sei ndisingawochirwawo mamunenja ndega. Hatisi kuziva kuti chii. Tozofamba. Zvonzi mumusha menyu makabatwa mune chikwama. Ndochikutadzisa kuti mwanadi aroorwe. Tofamba taedza pano kuti vabvise vari kuzvitadza. Asi vari kuzobata nyaya iyoyo? Iri kubatika iyo chikwama kunzi makabatwa mushonga. Makabata mushonga baba namai. Wow, tagara. Vana havachanyatsoshanda. Kuti unyatsoonawo zviri kuitwa nevamwe vana saisi dzavo manexito vari kufamba neupenyu vangu vakamira nzvimbo imwe chete.
vangu vakamira nzvimbo imwe chete. Tizoona manje mukomana mukuru arwara, akangorwara 3 days abva afa. Kochi ande zvakabatwa mumusha, zvino ndashaya kuti ndoita sei ndandega ndashaya. Ndobva ndagara, tagara tiri zvabva zvabata mukomana wenumber 2 abva aita ronda apa. Anongoti vanhu vanongoti fambai, ndikati tiri kufamba asi tiri kunzi taurai zvamakabata. Zvino indi kutaura kuti takabata mushonga wokurima 1 wokuchengeta musha 2 zvikanzi ndo mhosva yapa pavana venyu. Mwana uyo ari kungorwara achingorwara. Inongo nyaya yekunzana mai venyu ngavareurure, mai venyu ngavareurure. Ndotaura zvandiri kutaura izvi zvingonzi ngavareurure. Ndakushaya kuti ndeita sei, asi nyaya yadzokera kunani? Ehe. Takadaro mwana uya uyu azokuti ndikasvika kwaari kana anga asingarwarisa aibva arwarisa. Ndotsvaka mhepo yakushanda neni manje. Ndikasvika kana kumubata kudai aibva zvatonyanya. Zvino ndandisazive kuti chii chiri kudaro mwana, ndototi asangudi kuti ndikubata umiri wako mwanangu. Akati mai mukangosvika imimi zvinobva zvadi zvaita wese. Rimwe zuva akati amai ndakurotai muchinditora neshamwari dzenyu kuti chandei, uende kupi hanzo nguva yakwana chandei. Ini zvakandinetsa muupenyu kuti ndogokutora. Handiti kutore zvikanzi amai ndozvandarota. Togara mama Shondi kana ndisina kuenda kumba kwake anenge achinzwa zviri nani hake asi ari murwere. Ndikangoenda zvobva zvanzi anondosara ndorwara mai zvakanyanya. Pamwe aitombopfiga dhoo akandiona kuti mai vasapinde. Pamwe unomboita uchigumbu semunhu amai vana indomboregera angu kuuya. Mai mukangouya ndobva ndasara ndakudi ndakurwara. Mukatondigunja zvinobva zvanyanya. Ndomusha yacho achirwara achingodaro kusvika mwana wangu azosvika pakufa nekumbo iroro. Handiti rinomurwadza, rinondirwadza. Chekurumwa nechekuchera chakaitika. Ndozoti manje ndagara mumba nevana, ndikangobata mwana apa abva ati mai pakurwadza. Ende ndakaitirwa chimpi hachina ndisingapende kakangama. Ukangodai mwana wotorwara. Kazukuru kari kumabhuku gogo ndakurotai. Hamusi kuzvinzwa asi ndanga ndakavarera vachiri vadiki. Gogo ndakurotai muchindibata muchindijipa. Ndozvazvakuita. Ende ndanga ndava kushandiswa nemhepo yacho zvokuti zvanga zvisina kumira zvakanaka. Yanga yatohondo yokuti kana ukapa mwana kudya wakutotya kuti ndikamupa ini ndakadai anoita sei, anokuvara. Ndanga ndisisina mawara aya ekupa vana zvokudya, ivo vanga vakuramba vakuona kuti tikadya nagogoka tinokuvara tinorwara. Zvanga zvadaro kusvika iye zvino takungonzi pane nyoka nemupurwa payadhi. Vana vanoti tunoona madhodhi emupurwa, madhodhi ei vachingopa yadhi. Asi zvino kuti ndichati zviri kugara apa ndinonyepa kasi ndiyangozara musha wese ndofunga. Ndozvinhu zviri pamba. Izvi madhodhi avari kuona kumusha kuwedzera pano kutauni. Muno mutauni. Uko handisisi koko ndatobva kwakwe makore. Mabva makore. Mati amwene vakanzi vakaona nyoka kana yafa vaneifushira. Vakaiona here nyoka? Ini papa ndakuzovabvunza kuti mai makazoiona here mukacherera mumunda macho. Aiwa handina kuvabvunza. Muchitarisa goho ramai kange muchiita
musati maenda kun'anga negora makazotanga kuwana maakurima mushonga wayo wachererwa pakaita mutsauko zvakaita mutsauko ranga richiita right taura chokwadi raita kuti vanhu vaitochiva kutoti raitopaza madara ekumushaya usiku tichiti kutyora ndairima plus tanga tiine mazimombe edu akanga akafita upenyu pamusha akakupai pfungwa iyoyo yekuti kune munhu ane mushonga wokurimisa ndiani nyaya dzinotanga sei mumba murume nemukadzi hamene kuti ipapo takangorongwawo chiti vamwe vanorima vanokohwa sei tofunga vane mishonga ndopatakangoto hande totsvaga wedu tirimowo zvinoita vamwe ndokuenda kwatakaita pamakapiwa mushonga nagodobori hapana zvimwe zvavakataura here kuti musaite izvi nezvizvi dzatingati mhiko dziye pachishona mhiko handakuinzwa ini kana iwo kudyiwa nenyoka uyu wakangonzi nyoka ichauya ichiunanja handina kunzwa chakati ndisaiti uyu ndakangonzwa kunzi unochererwa kana maiona zvapera uyo wakazonzi nemurume waakazonotora ega imi musipo ndokuisa mumba achiti nyoka ichazoya kuzodya maitoona here kuti pane zvadyiwa hapana zviri kuchinja iniwe ndoda kutaura chokwadi paakasungirira akasvikokira patebhuri ndobva ndamuteera kubhedroom kati kumunhu wanyanonoka ari kuitei ndikaona akakwira patebhuri ipapa ari kusungira papina panenge patimba ndikati ko muri kuitei ndopaakanditi ndau ndiri kusungira mushonga wandauya nawo unochengeta musha ndikati ko kadendako ndekei zvikanzi kadendako ndokane hupfu uchanyanzwa nenyoka inenge ichichengeta musha saka mama nazombonokatarisa kadende kacho kuti hupfu wacho huri kupera here nyoka handina mbokabata kana kuona handina kana kumbokabata hangu nemaoko angu ikapa ndakangokatya ako ndakangokatya saka muchitarisa pamusha imimi makasanga kuona here nyoka dzingaradze kuti zvichidai ndedziri kungofambawo kana kuti ndo dzaitirwa nemurume wangu dzini nyoka pedu pamakomo waimboti zvakaomona dzichitoromoka vana votopotsera eworova yofa vana vachipotsera dzichifa dzaingotoromoka mwedu pamakomo dzichingofamba tichitarisa matambudziko amataura ari kusangana nevana nevazukuru venyu imimi dambudziko ramungati ramuri kusanganawo naro ramakutiwo mukarangariraka muzvibatanidza nezvikuitika kuvana nevazukuru mubva maziva kuti mushonga uye wapanduka pari zvino urombe wapa vana vangu nevazukuru vangu urombe chaiwo chaiwo ka wakundirwadza nokuti ukaona mazera vese ane masitenzi ari kuvaka vangu hapana vakangodai vari kuvaka vari kuita zvakanaka wangu haana kuroorwa vamwe vake vakaroorwa akaroorwa akaita mwana wake akadzorwa akaroorwa akaita mwana wake akadzorwa nhasi mwana wake wemusikana wayo afirwazve nemurume ndinaye pamba idambudziko rangu imimi hamuna mbere kumbonozvitsvagawo saamai kuti sekutaura kwamanga muchiita kuti kweni wangu mwanasikana sei asi kurohwa kumbotiwo saamai rega rimbonopfugama kana pamuprofita kana kuna nasekuru atibvunza kuti chiiko chiri kuitika kuvana vangu ndizvozvo zvandiri kutaura zvakanzi pakabatwa ndo zviri kudzora mwana wenyu ndo zviri kutadza kuti vana venyu nevazukuru venyu vashande zvakanaka saka impainzi reururai makareurura here kumhuri yenyu kumhuri ndaingoreurura saka chakazosara kwandiri ndiyo kwandakanzwa kuti ndokune mhosva hamuna kuti ndiri muroyi ndikuti makabata maisa kuzvisasa renyu ndaizonguti ndakabata nemurume wangu raida kumira rega roti inini ndiri muroyi saka ndo zviri kudiwa kazvokuti muti inini ndiri muroyi ndoizvozvo umbe racho ranga rakakiya zvese ndiroro rokuti inini ndiri muroyi nekuti handakutoroyawo saka kuti mhepo kubva kumushonga wedivisi ndo yakakubatanidzaiwo imomo yabva yakupaiwo jambwa zvakuita kuti ine vazukuru vako rotei chipakaipa vanga vakungondirota nekuti ndakavachengeta vese kamwe vane mwana wane vanechi taigara zvakanaka
but iye zvino maparakaipa yakapidiguka pane hondo nevazukuru pane hondo panotoda nyasha kuti tizobatana zvatatakaita nekuti vana havangafarire kutambudzika vamwe vava vachigara zvakanaka vanodawo kuti zvaitwa neumwe shamwari yake iyawo senzwa woita izvozvo woramba akangomira nzvimbo imwe chete ndine mhosva iyi zvinorwadza kana ine zvinondirwadza saka kumusha kuwedza makapedzera kuenda rini ndani makore makore kora kuti kana momba hakusisina hakusisina saka musha makasina ndakabva ndangodziramwa ndakadziramwa dzikangoti atora achibayadi ndakadziramwa kuwedza muri nechepapi kuganda masungo alright ndokwakarwiwa hondo kwayaipisa hako yaipisa handitika no watoone minzwa yekutoda kutanga kutema ina ndichapada ndikada kufunga kudzokera kumushanda kutonovaka chinhambwe naikoko handidiba handidi kutsika ko pakacheneswa handichada pakacheneswa kamunenge zvinomukazotanga pamwe panyowanipi pamusha wacheneswa aiwa ngauchisara wakadaro ngauchigara wakadaro indoda kutotungamirwa kunovaka pakanaka ndosvikotanga pacha semweni apo ndidzokere zvekumataka handiti saka makazvipira imi kubatana nevana venyu nevazukuru venyu kuti dambudziko iroro ramataura kuti kurumwa nechekuchera murume hapasisina akashaya imi ndimatomuridzi wemhosva ndine chaiye handiti saka makazvipira kubatana nevana venyu nevazukuru venyu kuti ngatibataneka dambudziko iri ribve muite upenyu hwakanaka zvino vari kubatana neni chaizvo gogo endai gogo madi gogo musandaro ndikada ndikati ndichada kuno ndinoda kukutengera imba yakanaka kana tangogara zvakanaka mobva panapa saka zvinoratidza kuti vari kurwadziwa ndinotomboti ini dai ndafa ndanyaya kutambudzika zvikanzi gogo mukafa motisira zvakadai hazvipere vanotaura ngati ndatambudzika ini vana kudai so zvonzi aiwa gogo isu toda kuti mugadzirise nekuti mukafa zvakadai isu hatizozvigona saka ndiripo kuti ndigadzirise vazukuru vangu nevana vangu vagare zvakanaka vasara havo vatatu hazvina mhosva handitika aya ndatenda gogo munendwa makadiwa ndozi ndiri pamwe makadi yenyu tasanganiswa kaa nematambudziko makukutu munogona wakari makukutu ari madiki kozi mukazopiwa angu kamba vati Robert ayo into inonzi nhamo angu makukutu chaiwo handitika yenyu hanzvadzi yakatanga sei kuti unyazonya kuti upenyu hwandakurarama kayo something is wrong ndakaberekwa ndiri mwana wani musikana mumba mevakomana 4 tiri 5 ndakaroorwa marriage yangu yekutanga musi weroora baba vangu vakanga varambana namai asi musi weroora takavadedza vakaramba kuuya vaigara padhuze nepamba muri makari mutafara zvikangondinetsa ndobva ndaroromba ndaenda vandanogara kumurume 2 years dzichikwana vandadzoka ndiri mwana wangu umwe chete vandagara zvakare 5 years ndobva ndaona zvimwe murume akandiroora ndobva andibvisira zvakare mari baba vana kuuya 2 years dzichikwana vandadzoka kumba ndopa ndakazoti panenge pane chirevo saka ndakatanga kufamba vandatonzwa iwe unofanira kunge uchigara ipapo pamba hauna kwaunoenda sababa vangu vasati vatanga kurwara kana vachiri kugara kwavari kugara ikoko ndobva vandidedza kubasa kwavo vaisenza mabhaweri faromaketini mapfukuta farai ndobva ndaenda svikanzi mwana wangu handidi kuti unyanye utambudzika uda tokuvakira imba pamba ipapo uchengetedzwa kuva nori pamba wakasununguka saka ina handida kuzvisa mupfungwa nguva iyoyo ndangoti pamukudiwa kwemwana musikana umwe chete zvakare ndichikura sheti yavanenge vakapfeka ndo dhirezi rangu kala vaisandishedza nezita rangu rekuti Lina vaingonditi amai asi handida kuzvitora kuzviziva but mukukura nekuzoziva dambudziko kuti rudo runde rwokubata munhu kumeso ndopandakazoziva dambudziko saka ndakatanga kufamba ndichikonzwa kuti vabereki ndakafamba kwakawandisa uchipinge ndakapekesha mapostori ndakapekesha ndichingonzwa dambudziko riri pavabereki vako saka vaiti chii ndozvamamara kutotaura vaiti chii wakaitwa mukadzi wechikwambo kunzi ugare uri pamba
Saka kuti ndinyatsoziva kuti ndipo vabereki unoziva kana wakaberekwa namai nababa hauzvifungira kuti love yamaipiwa yacho waisambozvifungira nokuti ndaidiwa chandareva ndaiitirwa chandareva ndaita sei ndaiitirwa mazuva eupenyu hwaitenge huri nani. Saka ndakazoti ndagara ndaenda kubasa ndakanosenza kumaronda municipality 9 years ndakakwana nditore post yakanaka basa kungofuma chingonzi basa hapana ndopandakazoya ndine ukasha kuti ndichiziva kuti chii chiri kumboitika muupenyu ndoshaya imba ndoshaya kana basa rinondinyaradza ndopandakazotanga manje kuchifamba. Saka mukufamba kwataita taisabata zvemumba mana baba taibata zvekure ndobva ndazoti Mwari chindibatsirai panapo inini ndonzonzi zviri mumba asi havanobatwa ndopandakazoti hanzvanzi yangu ihombe dangu rimba medu rakazofa gore ra 2010. Saka akunofa ndo pandakandidedza akauya akati muchenjera ini ndatangirwa zvinhu zvatikuvadza zviri mumba zvishiwakabvafa zvangotinetsa pfungwa dzakudyanana dzakudii. Saka pane mwe izvozvizvi akutochita mwedzi musi wa7 akafa second born. Iye manje ambazota 3 months idzi akurwara ndopa akazotaura kuti munoziva here kuti amai vedu vanobata bata zvese ndiri kuzviona zvese zviri kudai. Saka amai akavadedza tiripo bvanzi amai ndinoti ndisiya nditaure ndozoti matondikuvadza kudhara amai muno zvinhu zvenyu zvaminazvo zvamunofamba nazvo ine zvimukayemba munomu akafaura gumbo reseri ngoti foni yangu yandinayo mapictures aipo. Saka amai imi munoziva kuti ndimakandikuvadza here gumbo mune zvinhu zvenyu zvandinoita se zvinondidya gumbo yo sabereka anoramba ka. Saka aiti akauya kwavari akavakaenda nomuona mwana aisara achiita serious vanenda futi pano muprofita taingotsvaga kumhanya muupenyu ndomba nditi itai kuti mai venyu vasasvike kumurwere ndoti vakasvika kumurwere murwere anobva aita serious ndobva ndatovaudza fair ndokuti ndakunyakurwadziwa gogo musende muchinoona murwere anoita sei anofa ndotaida kutomboya kuno kupata kundikana nemari. Ndopandakazoti iye manje arwarisa akanga akuona zvese vachiuya achitondifonera kuseni sisi nhasi ndakurara gogo wayo achindidzipa sisi zvadai gogo musaende musadai. Vakaenda ndinorimemba rimwe zuva ndakasvika achichema ndandisipo chii sekuru vari tori kumba kuna namai abva kumba kwake aidiwa mwana wekupfura mwana vese ndoti isusu takakura tiri mhuri yange kabatana iziya unerera mukati medzinza kana huku taiti tikabika huku 13 pieces dzaipinda dzesempoto huku yaipinda yesempoto but vaitosacrifice kuti iwewe ipawo nyama 2 youdye nesupu vaimuda futi ava manje mai vaida mukomana kumuvhara rudo yonjudiwa nababa. Saka akazoya kati sisi kurudo rwangu rwenhasi rwakundiendesa muvhu mai vaisandida ndoti zvese zvavakuita ndakuita sei ndakuzviona. Vaiti vakabata gumbo kudai kana akagara rine chironda anenge akaturika naimba ratotanga kutoti wakutochema amai kana mai mama musabate gumbo ramakabata. Saka zvinhu zvamai vedu isusu zvazvamuropa vaigona kuopareta saka totoziva ukana vakudaiwo nyange tichiona tv tanga ngodai makutonzwa hope vauda kutoshanda basa. Saka zvavanga vakuopereta zviri muropa. Saka vakatoda kutoti ndikatoti mudumu wangu hamusi right vakangoswondibata chete kudai mato serious vakabata kana kuti mwana musoro wato serious. Saka vaifanira kutotaura vari kure kuti urwere husakure kusvika mumhuri takaramba tichinetsana kusvika uyu ndofunga taivarambidza even ari kuparanya tika gogo musaende tikuchemera kuti ararame tarisai nevana but vakanonditangira kusvika muhospital bva vanobata tsoka ndo muromo wakapedzera kunditaurira ari muchipatara kuti sisinda kuenda gogo vapedza zvavanga vachida because vanga vakungoopereta zvamumaoko kuti ukatsvaira kuti unoti unoona dende kana midzi vakanozvibata nofunga zvikanopinda muropa vaiopareta neropa vakabata munhu ndizvozvo vakaita sei ndizvozvo kusvika tazonzwa kuti mupurwa nenyoka ndopamba tine mugwavha uri pamba havadi nawo kana mwana kutema gwavha chaiwo munoita kuverengerwa munhuwo zvake kutema gwavha hazvibude muno mari ari mutaura kuti afara iko havatodi nawo mugwavha iwoyo. Saka zvakatanga futi kuti pagadzi kuti mugwavha uchiti kana kuti toda kuutema toda kuisa chimwe chinhu ipapo itaura kuti zvimwe zvese mungaita semugwavha wangu hamuita sei hamutemi. Zvikatanga takuvapina kuvafesa fair gogo kuti gogo imimi munovanza isusu tafamba kwakati zviri kunzi mune zvakati ndopa vakazotaura kuti aiwa ini nababa venyu takabata tiri vairi divisi redu rekuti tirime mudye chiguta ende ndakakudzai mukauya kana
pakamunda kari kutafara zvinozvi tumunda tikopera nemastenzi but waoneka munda kadiki-diki zvinhu zvekuti gore rine mvura ina kunaya vana vanodya chibage isakadya kusvika mwoyo wamira vachisupply kudzimba dzevanawo vese panhamo yanzodzi yangu izvozvo ndakagaisa mabhaketi 4 nanhasi munotori nesaga nehafu zvakamira zvakabva patawa like irovo zvekuti vamwe havanotombwana kana tsange kuisa mupoto asi sitakakwanisa kuita se kudya tichiguta ona igogo ndo rinonzi divisiri kuzoti ai chokwadi mwana wangu takabatana baba wako vakauya nemushonga vakanditi ona mainobeti ndo mushonga wanda kuturika mumba uyu asi nyoka ichapota ichiita sei ichidya saka ndo pakabvira mushonga zvinhu zviripo ine zvekuti ndichaziva kuti nyoka iri papi kana kuti mpurwa uri papi then ndingonzwa mamovement asi inini ndangu ndapa nopasekuru ndakaziona mugirazi mutumba nemupurwa mutumba hama dzamai dziri kupi vane mukoma wavo vakoma wavo vari vese vari pachitungwisa vairi vakaberekwa vari vasikana 5 saka vairi vakashaya ivo vari vogotwemba mavo hamuna mukomana hamuna ava vairi makambonawo here kuti hama namai tine dambudziko isusu sevana hatina kukwanisa kuenda nekuti kumukwidza zvakare vari mutsoro iyoyo saka takangoti zvekumba uko hatinei nazvo mushonga wekurima ndo wakonzeresa dambudziko mukati meupenyu hwevana nevazukuru ongo kuchaimbeta kuti vavanzi pamwe pesa bachi nofunga vainyara here kuti vana vagondiziva kuti ndo zvandiri asi nekuramba tichifamba tichigara navo pasi tichivapina vakasvika pakudutsa vainyara ende kwese tikafamba navo hamuvabati mukafamba mega muvabata ivo vakafamba vega mozonzwa nevamwe vanhu kunzi mai venyu vangu vachinzi zvakati vakauya kunzi koista ndisi manzi zvakati voti vanhu vai vanonyepa ndo zvaitika tsori yachona ndo mafambiro aiti tikafamba navo dare ramafambira ivo zvainovanza ivo vakanofamba vega vaimva vanobatwa isi tikafamba tega tovabata tikafamba pamwe chete havabatike saka makazwa konzvedza senzi kuti ngatichifamba iye zvinezvi takatomboita nguva tichifamba tega ndomva ivo vaona kuti upenyu seni mwanasikana vaitarisira rudo rwakanyanya saka rwakatapudzika ndikati mamaka handichagona kupai rudo rwandaikupai nekuti ndiri kutambudzika imba handina vana vangu ndinawo panapa wangu musikana akasvika futi pakuroorwa murume akafa ndinaye futi panapa imi muchingotarisa muri mairudzi musingagoni kufamba kana kuti mega ndemakafamba tiri vadiki saka ngatichifamba imba ndaramba musi vakachema zveshuwa ndikati kwete ndopa vakaenda kune mapostori ari padhuze nesu pahoo ndopa vakanoudzwa zvese kuti gogo mimi zvinhu zvenyu zvinogara muhandbag handbag isu tikatarisa nemaziva pane chatinoona pano nyoka pamba penyu pane mupurwa mbavatendei munobata saka zveshuwa mapostori ainobva auya mbavashaya nyoka yakavatiza because haidi munhu asina simba pavakanobata mahandbag pavakanobata chimwe chacho chakatobuda mahandbag ataiona kugogo mhepo yainobva itobuda zvikanzi akoiwa undizive here nga nemurume wako taishanda pamwe chete wani iwe ndiwaitondibikira waitoita sei saka patakazoona kuti dambudziko remapostori aita vadiki ndo zvakazitotiziva kunouko saka vakazenge vaakubvuma zvese nezvavakubvuma zvavo zvokuti kubvuma kwavari kuita kubatsirwa kwedambudziko kwangu ndogona kuvaregerera ini kana chinge ndasunungurwa asi kana asina kusunungurwa ndikunyeperei ndataura navo nyaya muri kutaura imwe chete ende ndomataura avari kuita ndiwo vari kutotiwo hazvichabatsiri kuti tirambe tichingoti ini nemurume takabata hongu takabata tichisa semurume hapasisina ndini ndaamuroyi wacho ndindofanira kutoreurira kuvana vangu kuti dambudziko ripere ende vambva vataura tsume yekuti mwana wangu uku ndounonzi kurumwa nechekuchera vana vangu vezira ravo upenyu hwavari kurarama ndikatarisa upenyu hwevana vangu hapana chekufamba vazukuru vangu ndikatarisa upenyu hwavari kurarama nevamwe vezira ravo hapana chekufamba ende zvechokwadi vataura kuti kana kurima kuwedza hanzi ndairima zvakanyanya matara kudona aitodona kuti mombe hanzi ndakanga ndinadzo taitoita mukaka wokutosukisa mapureti saka ivatira kuti matorero atakaita rwakabva ruri ruchiva taona vamwe vachirima takati naiwe murume isu tiri kungorima chii
asi vamwe varitozi vari kutikunda and patakazoti ngatimbondotsvakewo mushonga wekuti wokurima ende mushonga zvichokwatakati takanopiwa asi hanzi baba vakazoenda kechi2 ndipo vakanouya nemumwe mushonga iwo vakaturika mumba vakati pane nyoka ndina mushonga wokuchengeta pamusha saka pane nyoka ichapota ichiya chidya here hufu kana chii chinenge chiri mukadendekako asi varitaura kuti takatisingazive kuti ndo pazvichazosvika pazuva ranhasi saka nayo vari kuti ini ndakatozvipira kuti titese zvibatwe nyoka iyoyo inonzi iri pamusha zvese izvo zvindoa kuti tese zvibatwe but panyaya yemugwavha havana kunge vaitaura imi muchovabvunza vanoti mugwavha uniki havagoni kududza pari zvinezvi but kuda kwavanoita kwakafanira kudiwa kunoita mwana havagoni kutidudzira anofunga inhau yavakanganwa semunhu akukurawo zvakowanda asi dema vafungisa pamwe vaikwanisa kuti ndangoti panyaya yamataura emise kutaura kwamaita inyaya imwe chete nematauriro avaita ivo hapana pavawedzera ende hapana pavasiya ende zvichokwadi nokutaura kuti kana muzukuru chaiche ndakamubata achirwara anobva aita wese kana mwana wangu chaiche aitosvika kuti amai musapinde because mwamundibata chitechi but zvimwe zvacho zvaiti kuna kuti ndichamisawo kuti kochii ndakuti ndangobata munhu handiti mazvona ndo madzananguriro avaita saka aya regai tione kuti zvinofamba sei asi ndine chimbo chokuti zvinogona kupera tinotenda
Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.